record, I don't believe there was genocide in Zimbabwe. In fact, there was no genocide. There was a conflict, but there was never a deliberate government policy at any one time to eliminate one tribe against the other. Uya anorwara. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Toda timboonesana muona nyaya dzinoitika, nyaya inonetsa, especially pane vakomana. They want to rewrite history. Nemiromo yavo mukanwa mavo munenge muchitonhwa midzi zvamo, ndo mukanwa anda kushama achiudza vanhu, achibhilivhisa vanhu kuti zvakadai so zvinombobvira zvakaitika kunoko, zvakadai so izva zvino. Guys, let's talk about this whole issue. Nyaya iri kunetsa panapa iri kutaurwa na Ziyambi inyaya yekuti zvoni ari kuti kuZimbabwe akunombobvira kwakamboitika genocide. Ndo zvaari kutaura iye. Hanza zvo, but inini ona ikachiri kuitika yatiri kuziva tese yakaitika ichi Gukurahundi. And you know, it's not good to talk about this whole issue uchida kutry kuirabharabha nemuromo. What was the purpose yekuti ana Mnangagwa vakazoenda vakada unotry unokumbira kunorizina nekuti ngatichiwirirana tikanganwirane tiregererane tipfurire mberi tiende mberi nenyika? What was the purpose kana uya akubuda achida kuitaura nemuromo achiti kwanga kusina negaitika? Sometimes zvimwe zvinhu zvinotaurwa nevanhu I don't think kuti vanotanga vafunga here. Ndo dambudziko hombe 1 iro richete ratiri kusangana naro. Munhu anotanga ataura chinhu asati afunga, ozofunga apedza kutaura. What does that even mean? Tell me kuti panonzi panoraiwa vanhu more than 20,000 haisi genocide here. Aiwa tidi kuti tiswere tinyeberana. Zvakaitika muZimbabwe. The best known episode of mass killings in Zimbabwe is known as Gukurahundi. Whether it is described as a genocide, mass atrocity, or crimes against humanity depends on the source. Many historians, human rights organizations, and the International Association of Genocide Scholars have described it as a genocide, while others use terms such as massacres or mass atrocities. When did this happen? We all know zvese zvakaitika mabelt South, North and Midlands provinces. We all know from 1983, 1987 zvichingwenda zvakadaro kwaingoitika zvinhu zvese izvozvo. Saka are you guys telling me kuti aiwa zvakaitika izvozvo hakuna word racho iro rekumboti ningiriki ndacho rinomboreva kuti kudii? Because dzimweni dzenguva tiri kudzoka toita maproblems nevakomana ivava vanonyebedzera kupenga. Anenge atone maybe vane dictionary ravo, vane the way vanonzwisisa. That's why chizungu pa panonzonzi kunyanyanya maprofessors they are overrated bro. Because iwo kuona kuti munhu zvaari kutaura hazvisi kubeka sense. Pane vakatogara basa kutombera maoko taura mudhara because hapana hama yako yanga iri ipapo. Do you think kuti this same guy akaenda kunoenda kwazvakaitika ikoko, do you think kuti anotaura all this nonsense zvaari kutaura idzozi? Saka iye kana akazvitarisa zvinhu zvekuti zvekuita fun nazvo handiti aiwa maybe mabosses ake ndo anomutuma. Inini chandakatotaura from day 1 ndakati this guy must be fired. Just because paubhururu pausawira hwavo. That's why vari kuramba vachimukipa kuti aramba achishanda ari muoffice, but he doesn't deserve in that to be in that office honestly. Minister of what komanaka that office inoda munhu ari serious nebasa racho, aritombozivawo zvaari kutomboita office. Because hazvibatsire chinhu izvi kungunza ndo chibaba chipapo anorowa basa racho riri kurohwa tozotarisa maresults. Hapana any results ziri kubuda dzine musoro. There is nothing chiri tangible chiri kuitika ipapo, and then you will be told kuti aiwa akomana ndiye anogona basa iyeyi kana mamuona ngaramba ndife ndakasekerera. Unozoti inini one thing chandakadzidza ndechekuti chero vanhu makandijaja the way yamunojaja nayo panotaura zvekupenga ndife ndakaombera maoko, chero nemunhu wamutofungidzira kuti pamwe mufeso wangu watukuwirirana ndototanga kutomurebuka ipapo pasport kuti this is nonsense. I remember this guy. If you guys still remember, inini hangu handikanganwa ndo zvandakanakira. Ziyambi was the guy pamadesi pakatanga kubuda mudhara geza akutanga kutaura zvaitaura pepe. Pakauto kutanga kubuda geza akutanga kubuda musaga achitaura zvaitaura zvezvezvo. Guess what happened? Vakatanga kuti geza ari kunzi akazouraya munhu kwakati toda kutombono investigate nyaya yacho plus ari kuzonzi chichi.
iwe uri minister of justice wakutanga kutoona kuti panobatwa basa mushure mekunge munhu aita something ndope makuda uchimutsvaga panguva yese manga mufanira kunge muchiita basa amunombofunga nyaya yekuita izvozvo. Nhasi wakubuda wakuwedzere mwenya maybe icab 3 iri kuwafurira kuti vatengoti aiwa everything is under control, everything is moving wero ndozviri kuitika. Because if there was no cab 3 tanga tisinganzwe noise yese, if there was no cab 3 tatisinganzwe all the nonsense, but nhasi takuchiudzwa zvese nemunhu akaita ngeziyambi takamutarisa chichimbonyori special pazviri paari papape chekuti ungazvitaura kana ana Jonathan Moyo vakaenda vakatanga kugara makebhe nekukenya ko chinozoshamisira kuti iye adzokera yaende unogarawo kumanikini kana kuti auye agarewo mukuku kunoku. What's so special about him? Zvokuti anotanga kuudza vanhu zvekupenga zvaanoita izvozvo. Kana ana akasuku ere vakurarama nebetting vachitamba vachibheja mabhora vachitamba chindege vachigara mubackroom vachigara kudzimba dzevakwasha. What's so special chinotadzisa iye kuti azonge achipfuura nenzira dzakadaro idzodzo? Aiwa wakomana hatidi kudaro. Pane zvimwe zvinhu zvekuti pane zvitotanga kunzi munotaurisa munoda kungoudza vanhu zvamunonzwa kuda kutaura zvekupenga munongoda kungotaura nonsense all the time. No man, this is wrong. Kana usina zvekutaura nyarara usada kutira kuda kufadza vanhu nezvinhu zvisingashande. Hatidi kufadzana nenhema. Nyaya idzodzi dzitori nyaya hombe dzekuti nanhasi vanhu takatochigarira pasi tinotonzwa hana dzedu dzichirova. Tinorova nehana zvisingaiti kuti kukadai zvakadai aiwa zvazvisi, but iye anotosumuka utoti akatorova kuti magirazi twake akutanga kuti this is not right. Andozisa zvangu kuti mimi maybe hamuna kubatikana nenyaya yacho. Ndarwadza unoza zvandiboha unoze handidi kuti tiswere tichinyeberana guys, zvandiboha zvisingaiti. So ndochidhiri chavanga nacho chese apa. That's what they are trying to do. Pesa apa iri vari kutira kuda kuwandisa kuvharavhara zvinhu zvese izvozvo chete, ndo pane dhiri ravo. Aiwa no hazvisi right, hazvina kunaka, hatidi kunyimboda kunyeberana. This guy must be fired. And kana akapedza timunani izvezvo, we are in July, he must be fired by the end of August. So we must push for that, kuti afaiwe basa, adzingwe basa. Ende zvinhu izvo zvinotanga nemi izvezvi makatanga tonyora kuti Ziyambi must be fired right now. Izvezvi totozwa kuti process yatotanga, takutanga kutopusha kuti munhu adzingwe. Hapana kazvaari kuita zvacho, chichaari kuita chipopi chaari kuninginepo. Tichiziva kuti kana vakasamudzinga tozondoa ari kumutuma kuti vakomana vacho kuti ataure zvinhu zvese zvaari kutaura izvozvo. Hatigari navanhu vakadaro, uri kudzimbira maronda. Iwo zvakafanira nekuti wotaura kuti zvoni uri kuudza vana vekuti vakaona kana mubereki wavo achitsikwa nemota achitswanywa achisiwa akakuyiwa kusiwa kuririjiswa into mafufu achislicewa achizara pasi. Wobva wotaura kuti munhu akangotsikwa usha hapana yakanyanya pepe. Munhu akangotsikwa kana kuti wobva wayabva kuti hapana munhu akatsikwa apo, hakuna munhu akatsikwa. Iwe uchinyadzoti uri traumatized nenyaya dzakadaro idzodzo. Oya akuudza munhu wokuconvince kuti haiwa hapana zvakaitika apo. Ndozvamukutaura kezvo. Kana kuti wotanga kuudzwa kuti vanhu vachimhanyiswa vanhu vanga vari kupiswa mumadhezi ezenophobia ese, wobva wonzi hakuna kana munhu akambopiswa ane taiko. Hazvina basa zvichitaurwa nemumwe munhu asina basa, but kwete kuti zvichitaurwa nemunhu wekuti muri kutoti ndo ma-highest office ema-authorities acho. Minister of Justice, that office ihombe inopisa yeye, haisingori office inongoitwawo nemunhu nje. Ndo office yekuti that guy can command zvinhu zvakasiyana-siyana. Anoona kutotanga kuti kwese kwaanenge achipinda maoffices mahombese anorespectwa kwakasiyana-siyana. Even kunana judiciary anorespectwa, akaenda kupolisi chaiko anomurespecta, kuarmy chaiko they respect him because of that office. Anenge achipinda kwese anenge achitonzi chef vawe otanga kutaura zvinhu zvakadaro izvozvo. And then the next thing vanhu munongoti pakaipa moramba makanyarara nyaya yakadaro, and totoramba tichadza kuti izvezvi iwe utoripo izvezvi, you are even failing kutongonyora kuti he must be fired. Hausi kuona any problem about it. Tiri kutoshayiwa kuti zvogadzirisika sei zvinhu zvezvi. Pozi zvinhu zvakatotraumatize, kukura uri traumatized nezvinhu zvakadaro. And then munhu ungoti tisimbofunga kuti mimi yakaitika, panofa vanhu more than 20,000 otaura kuti hapana ningine yakaitika. Iwe chimbomira iwe, hapana kahama yako yakafa ipapo. Ndosaka uchitaura zvinhu zvakapusa kudaro izvozvo.
atiri kusimbisana zvinhu zvakadhakwa pane kusimbisana zvakangofanira kusimbisana kusageza izvi ndo nyaya dzacho idzodzizi zvechibenzi zvega zvoshati iwe unonyatso inosati ndakamboona umwe munhu achitaura but handina kumbozvisa musoro ndakangoti maybe is just nonsense vanhu vari vachingovengana vachita sei akati haukwanisi kunzi unonamata Mwari at the same time uchinzi uri kusapota ZANU-PF. Umwe munhu akazvitaura ndakatoti vanhu vanenge vakungodhipisirana but izvezvi it seems like zvakumeka sense now. Ndakutanga kuona masigns acho aya manje because I used to ignore a lot njingoti iwe this is nonsense vanhu vanokotaura man unozoti sometimes unongosina kene zvinhu zvakawanda zvine zvitaura haumbozvi azviuye musoro mako so unongoti vanhu vanongotaurawo zvavanoda but now ndakutanga kuunderstanda kuti aiwa man hapana zviri kumboningirikinwa zvinobatika hapana alright zvikutonzi akatota zvokuti aunganamata uchinzi runamata uchienda kunikinikweka and akatononga akarerutsa aungambonzi wakakwana uchisapota vanhu ivava handifungidzire kuti unganzi munhu ari right ari kwesere chaichai imaumane hatidi kuita zvinhu zvisinangana nebasa rese kudai so